tanga waongorora atsikaremberi uchatendidai ogudai ongorora ongorora chimandara atsikaremberi Gabriel! Where am I? Ndakangana mudhara ora mire ndidiridze. Ita zvinhu zvandakutuma neaction. Alright. Wakuda kubhaniwa manje pana. Unotsvaka kumwe kana zvinezvi. uchatendidai ogudai uchatendidai Una vati. Abasa ndadiri. Ndoshaudwa naye mwana. Tunokwana uti. Ngobhaiza. Zvinenge zvabo izvi. Ya, sungu mama. Ndani kwachanzwa mvura yangu iyi. Akumana. Mvura yenda. Akumana. Ndina chazoka mvura. Yemfano kwenda kuyo. Madiri. Ndasota ndani. Bo ndasota. Ndinombotoni. Good. Soda yobala. Ndikachituma chinoita zvino action. Chipana kutosadza kupinda mutende kuto. Gabelo! Gabelo! Chiko naye baba. Jana bino kuradzika gamba mutoilet. Mwiro samudizvo kudaro wakomana. Ini nangu baba ndutobva kuchechi. Kutoshinga wakatoshinga kumire ipapo. Kutoshinga kutomire ipapo. Ai mudhara nyanya zitomboinzwisise. Saka chidembo usikuchinzwa ere pawakamira. Chidembo chii? Iwe. Pakati penyu muri tu. Mudhara. Timi manguri kuseri kuno. Indangoya kuno kundichidiridza mudhara ndabva ndaenda. Gabelo. Utongosvika kai baba. Gabelo. Mutele ndakutidiridza mutele tere. Gabelo. Ndadiridza wani mudhara. Tarisai muone. Iwe. Saka Diani. Kundotadza kudai. Uyu. Wabatwa. Ndiye wamona ka. Tiwe makafanana ndaziona ini. Mudhara wazowa kunya. Makafanana. Chiflasa. Aritonyara. Una kukanyaire. Atonyara. Achakude panapo. Kabeni. Nemukuru anoita ndandaziona kuti ndiye. Nyari naye. Kufanana pachizo enda unotarisa. Enda. Tazaudyika bhifu.